ari motera zvemachokwadi saka wascot iwo wakacha Colourful here wacha Colourful Anonaka Anonaka Colourful gatibvunzwa chokwadi Anonaka ndikapindura zvinezvo zvora ndibate murove Anonaka ndikapindura zvinezvo ndibate murove ngora chimukuru ndino ukataura kuti Colourful anonaka unodompa maclients isitododolazawo but mukuru mari kuti chikwadi anonaka here imukandoda nolaza ndamunolaza anonaka here cheti but ndozoti Colourful paface ake paBonde ndikunotongwa namwari ndakanyeba akanaka paBonde ko mike ari kulasa ndasana nini ngore ndarauri eni akanakirwa here ai uri eni munoprogeza ndo kanakirwa here ungano wachirovere hanzi Colourful machuruchumwi guys handine dora padoro kuzopinda mumachuruchumwi haiwa dora ripinde mumachuruchumwi vanongonakiro hanzi hatina ndebvu tine ndebvu wani kwani Meticco ane ndebvu wani boys boys inesi yakashata une zvamakutaura Scott hanzi nekadora haidora zvisho hapana chiuno boys dora ndinaro zvangu but I don't think ndi mhosva kona uri une ziburi kuti unekadora ini ndora ndinaro but kweyo kana uri une ziburi mukuru ndana marekodho kana asi ndona matrinda mangwana asi mukadzi wakwapita mukadzi waronikisapita singo ini ndine munhu hangu inangu munhu ndinaye ende I will never lie ndakawanikwa hangu amene rulisa maya ndakawanikwa chimanudza iyo shama tiri kuinterview nyaya yeColourful nauye mapedzi ayaedzi mapedzi anogara kumudheni shuwa here hanzi mona chingomamo hanzi Colourful akachinja pedhi rinogara mudheni shuwa mene kudze chikwadi ina ndichakudze chikwadi according to what I know social media is there to make disturbance everywhere maziya ndiyengopiringisha zvinhu pandakaona Colourful ndakaenda kuzim and I wanted to do content with Colourful maziya trust me she was okay usada kutiza nyaya hanzi Colourful akaenda kumaperiodi mapedzi aya anomachengeta mudheni shuwa here una masina muta handisitomaziya anatombo namaona padhini paColourful ndakatosvika so saka mapedzi angari muplastic here vakamaona ngavaya vataure mukuru inini kudhara ndakanoora ko machira ita uko kuchini machira Colourful akasviba ichokwadiona Colourful imimi ndine mukadzi urati charari kumukadzi wangu areke ninyarara but ibu ndaguma Colourful kunaka kanaka zvishotire ipapo but nawe kuti mapedhi agare mudheni iropa wangu ndine mukadzi asida kumuka ndakarambwa but waitsvaka kumba kwaColourful nemukadzi ingari content ndasana okay pane video ndakaposta matisa papage pangu ndichana Colourful it was only for the page and content and everything munoziva tiusvaka ndiri mugete yuti mukuru wangu and I'm trying to look for a living anonakire vanaki achikunaka hamwana vachipinza mburi here mukuru wangu ayo izvo makutongondisaizawo izvo zvafanirati ineken confe kuti Mabrijo anonaka Colourful anonaka here ukai makapinza kamburira Mabrijo Colourful anonaka here anambanapinza kamburi mukana kuti takapinza sina iyo kana wakati Mabrijo anonaka jokes guys ndachitamba ayo izvo Colourful anonaka here andowakatesta kana ayo izvo ayo izvo Colourful anonaka here baba unezounibvunza inzwa Colourful anonaka here yeso runoti zvebura handizoziva zvepakati makumbo handizive but what I know is paface paBonde une zvibanga chezvia zveColourful akanaka maziva akanaka hasi mafirita aiwa zvekuti aiwa baba iwe ukaona Colourful yoga haunonopinda red robot
Colourful indeda mbomungangura but pandakazonyenya kuti kwe mapedhi anongora mudheni chichi. Baba Colourful atori bho. Pandakauchi machira akasviba mapedhi anogara mudheni. Meticco wangu. Ndau. Colourful inini aidombowari palist revanhu kuti ndaitoshivura kudombodi kudombokurungawo mugoti but pandakaonyaya mapedzi. Iwo kana wada kungangura Colourful. Aiwa nchadi kuchi machira akasviba mapedzi anogara mudheni. Malines aya babongo. Maziya. Ko video rakabuda. Andinamba ndaruona ini. Wambonamba Mabrijo reo. Wakanakirwa Mabrijo wewe. Aiwa ndati wakanakirwa kana Mabrijo. Aiwa wambonamba macho. But Mabrijo wakanakirwa. Wambonamba. Chimbotaura kuti aiwa baba. Ndati. Mumba muno decoratedwa. Alright, Rwasi. Ndroisi. Bata kada. Mumba muno decoratedwa. Nekuda kwe mari yaunenge unayo baba. Bata kada ndroisi. Yey. Bata kada. Andariyo kusaizawo zvako svariwa. But nani kuti mumba muno decoratedwa nekuda kwezvikwanisiro zviripo. Wanzwisisa? Haisi nyaya yekuti mumba makanaka sei kana makaita sei. Baba kana une sent zvakafanira mutara. Waziya? Atingambo expect kuti bude mumba mutangu yena uchidrive Range Rover. Wanzwisisa? So mumba muno determinwa nekuti unowanawo sei mutara. But inina Mumba Colourful murize. Mumba Colourful pandakaenda inini zvangu pache zvangu. Wanzwisisa? It was okay. Wapinda Mumba Colourful? Ndakapinda Mumba Colourful. Muri vangani? Ma ndakaenda nemufana wangu social media. Amumbomuziye. Anonzi Yati. But ndaenda for content. Because people reacted. Inangu pandakaona Mumba Colourful nchona mavideo eko Mickey Blake. Andimaziye mavideo sewa. Eko Mickey Blake. Njokumaziya. Manga makaita sei. Yo mavideos manga makaita sei. Tidzo zvingamaka makaita. Haina hangu inini I wouldn't wish kuti ndipinde mumba imomo. Why? Because mopinda naona nehombe ndine dora ka. Mayo ni ndakafana tine madora. Waziya? But dora dedze munhu kunakirwa. Vangasikana kutocheresa makomba ega. Unosana unonzi une dora. Ini munhu anotundiswa nemari zvini. Ndinatundisi munhu. I don't have time yekutundisa. Inzwa. Ini munhu anotundisi munhu. Ini kachidongangura munhu ka. Ndendakadoisa mari pa headboard. Angoterera mari iyo inenge iri paheadboard anobva atunda anotundiswa nemari. Inde dora I don't need kutundisa munhu anotundiswa nemari. So I feel like you. Saka unoti mukuru anotundisa munhu hereo. Mukuru wemazuva. Amanyera watera baba. Zvipindwe. Ndisizomo zvipindwe. Haina tundisi munhu. Mukuru anotundisa munhu. Maya. Munhu anotundiswa nemari. Anoti chikwadi muda. Ona kuzasi. Ukapinda muRange Rover ndikakuisira heated seat. Ukapiswa mukosho wakupisa unotunda. Iyo inotundisa mukosho baba. Maya muda. Anyway. But chikwadi chakana.